takatadza kuseva 6,000 rand pagore. You get what I'm saying? We are saying God can do everything, and there is nothing impossible through Jesus Christ. Watadza kuseva mari iwewe for a year or 2 years or more, izozvi ngapaite wani anerunyere kupe mukati menyu kuti unozive hapana chakashata kuita permit. Ndakaisirwa permit yangu iyi izvozvi, so ndatopinda nepamapurisa ehome affairs nehome affairs, panongodiwa 7,000 chete. 7,000 inobuda like never before. But takuda vanhu vanoti whether zvinhu zvakaipa, whether tichadzingwa, whether tichapera, I don't need to compromise. Ndicharamba ndakamira pana Jehovah. Amen. Zvinorwadza, I know, but solution Mwari vari kuti be still. Uri kugurisira kwandisiri kwandisati ndasvika. I need to intervene in your life. I need to intervene into your situation. But iwewe ndo wakutogadzirisa nzira dzacho. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Amen. 12 years was not a joke. Vakatopinda nazo mea kutenda kwavo kwaive kukurukuru chaizvo sekwangu newe, kwakuti eklasi ndotozoziva kuti no mani vanhu vazvikonewa izviya zvinombotaurwa kuti vanhu havazvigoni zvinogonekwa naMwari. Regai ndimbodzokerawo. Just because the Bible tells us clearly kuti mea hapana pavasina kumbopinda napo, pavaizama kuti pamwe ropa ringamira, ropa ndokutoramba richiita uwezi. Ungapedza temu yako uchironga zvaunoronga, but urungoita ma10 bomb in your life, 10 bombs in your life. There is God anoziva neupenyu hwako. I have your plans in my hands. Plans not to harm you. Plans not to harm you, but plans to prosper you. So why are you praying for prosperity? Yakatoitwa assigned kudhara naMwari kuti my plan is to prosper you. Wotadza kutonamatira your next relative kuti dai Mwari mamuitira zvakanaka, gore kutanga nekunobuda uchingonzi Mwari ndiropafadze. Munhu unonamata munamata ungoti Mwari ndiropafadze kusvika gore rapera kuti tsvai. But God is saying to have the plans not to harm you but to prosper you. Amen. Vanozviziva vane hwaro hweupenyu hwako, plani yacho vakatoibata mumaoko kudai. So vanayo plani yako. Chinhu chinonetsa kuri kudrafta iplan. Kana ichinge yadraftwa, don't mess it. Famba according to plan yaMwari. Amen. I do have the plans for you. I have drawn the diagram of your plan, your planning life yako. Famba ni diagram yacho, ni plan yacho. That's why uchiona isusu even isusu mabiriti. Tikasvika kuti tiri kuda kunovaka, takuda kunovakira vachigwida imba yavo. Toti vachigwida tipewo plan yeimba yenyu. That's the first thing kana uri qualified builder. Chaunobvunza kuti plan yenyu iri kupi. The reason why you don't want to do zvinhu zviri wrong. Watobvunza plani yacho vakakupa, vachakudza futi kuti inspector ari kuuya kuzoinspector. Kuinspector kuti zvawaita zvacho zviri right here. You are dealing neplan isingadi kuti itwe mess up. So God is saying, I do have the plans of your life. Amen. But you're troubling yourself. Time and again, unogara uchichema, unogara uri zvichikunetsa. Apana pazvakapoita alright. Plani ina Mwari mumaoko avo. They faith in God. They faith in God. Uchaona kuti Mwari pavanonokusira ndo pavanoti ndo pandachifanira kusira pano. As long as you are connected to God, Mwari havambobva vakaratidza plani yako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. But ukada kuidrawa iwewe plani yako unozviita upenyu hwese uchingotirai kuidrawa kusvika unofa isina kubuda. Hallelujah, hallelujah. Amen. Regedza
architect adraw maplan and then iwewe you follow plan yakadrowa kare. Akadedza uyu mufana ndikamuti umwe musi hande tinoita plani maya vari kunditi tiite plani hapana kana plani vari kuda kuti ndivavakire but hapana plani apa vari kunokudzwa kuti ndoda kuti usvike pano apa kana wabva pano apa wobuya woguma pano apa zviri kungopinda musoro handiri kunyora wobva apo wasvika pano apa ndikati mai chirega nditoita kutsvanga bepa nditoita kudhrowa unoziva chinhu chinotora maybe 10 minutes pamunhu anochiziva takapedza the whole day kusvika tazoti ndozotawirirana izvi. So when the plan is being drawn, it takes time. Don't destroy it. God has got the plans of your life. Don't mess it up. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Even kutenda kuti mubakuna mune zvara chekudya chichavamo ndisina basa Mwari vachandipa basa ndisina Mwari vachandigonesa. Kungorishaya kwe 2 days chete munhu anoonda kuonda nenyaya dzedu dzemasociety dzatakazotanga idzi ko chinonzi society ndokanda nei society ndokanda nei ko basa racho rinobuda sei ko zvazviri kungodzimira ko apo zvandisina kumbodama ndaichekupeka kuti ndichadama because of society. But God is saying my plan doesn't include society. Hallelujah, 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 hallelujah. You have somebody in the house. You are wasting your time. Instead of plan your money. You are what is thinking the kingdom of God, and everything shall be added unto you. Amen. Everything shall be added unto you. Did you pay the money to Panam? No, that's about 40% and you don't have 3 minutes because. And then you know, what happened to that? So, what was what I do when your number plan is standing? Please, can you come and build my house? No more she can do that. So, this is not going to budget. This is not going to cheat. This is not going to happen. You go to Samuka 45,000 casino bus. When are you going to start then? You don't tell them one and yesterday, but you don't know. Ukaichaka wamapesina wako taamari wako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wale wana demonstrators wa unoita. Mwari Europa fata mabazema okwaya. Amen. Bawacha baipapo bawacha bila chikutora ipapo. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Europa mabazema okoma. Don't trouble yourself. Believe in Jesus Christ. Mwari ndo vachakuitira zvakanaka. Mwari ndo vachakusimudza. I tell you kuti gore rino richinopera. If you follow zvandiri kukuudza ndezvanokuparidzira ndiri kuno, hariperi kunosvika uri zvauri izvozvo izvi. Never. Kana zvadaro ndoritaya chifundisi chacho. Kana kumboenda kutesti yekunobvunza kuti am I wrong here kana kuti ndiye muridzi wazvo ari wrong. Noti zviripo zvokuti ndinopedza nguva ndichiyoyota ndiri kuno. Apa munhu anenge achitori paWhatsApp achitotaura nemunhu ari kuJoburg indiri kuparidza ndiri muno. I cannot blame myself on such occasions and I cannot retire on those issues. But ndozwa kuti pani vari kutsvakwa naMwari vari muno vakamirira kubva kuna Jehovha nekuti kana vakatevera Mwari uchavaita zvakanaka agovasimudzira plani youpenyu hwake kuita zvakanaka ende achiropafadzwa. Zvatiri kungotaura tingozvitambira hazvina kana nematuro hazvina. Tiri kubvunza kuti baba madzimai wakanaka anobva kuna Mwari. Mudzimai akanaka anobva kupi? Murume akanaka anobva kupi? Imozvichengetedzaiwo madzimai mombobvisa utumwa yatumwe chamuinacho choti ndakazonzwa one of the days
ichipiwa testimony nevamwewo maiguru angu zvikanzizvo pakangofa mukoma wenyu zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka, hazvina kundimirira zvakanaka zvachose. The worst part of it, ndakabva ndatonzi chibva wagarwa nhaka ndokubva ndagarwa nhaka. Munhu wacho akamugara nhaka akanga ari mudiki futi kwaari, but love hainei naizvozvo. Get me right. 20 years against 30, 40, it's all up to you. Zviri pamwe pani ari kunotorwa kumusha onogariswa kuboroteo. Iwo wavine so many years wakagara muchitunguza kuboroteo kwacho hautokuzivi kusvika uchifamba netsoka so kana neteksi. Anoti ndakagara nemurume ikoko kusvika anotora bamunini vake ndokuuya navo pamba vandaita sabotage kuna bamunini kuratidza kuti zvandizvi sadza vanga vasingapiwi. Kana vakupiwa vanongopiwa rekudzora mwoyo. I think you understand Shona yangu kachikudzora mwoyo. Vaikopiwa rekudzora mwoyo kana kuti vawane mamwiro emvura. Ndokubva one day mukoma ndokuzvidiscover. Vazvidiscover zvinonzi pakararwa pamubhedha. Mai vakatarisa buku, baba vakatarisa buku. Murume ari kufunga kuti what kind of treatment iri kupiwa kumukadzi wangu, munina wangu izvi nemudzimai wangu. Halo? Ari kufunga havana kutukana, havana kuita sei. So ndatori mukapositivity mufuti umwe akatarisa uku zvikanzi nemukadzi ndakamuzongoita chinhu chekubvira kuti saka inosvikepi mereji yacho nemamiriro akadai, inombosvikepiwo mereji yacho nemamiriro aka. Zvikanzi murume akapindura akati kwaingasvika ndina problemu napo, painoperera ndina problemu nayo. Problemu yangu iri pakuti kana ndigeromba makanaka kudai nekurara pamubhedha wakanaka kudai, but mwana wamai vangu akarara kuimba yematurusi kuseri kweimba hombe isina vanhu, onorara kuseri kwematurusi. Inosvike kulife yake yakadaro. Yauri kudai iyi haina problem, but yemunina wangu inosvikepi? Halo? Zvinonzi nemukadzi ndakaripenda ndakarara ndikachema ndakarara zvisina kuonekwa nemurume. Makuseniseni nenyasha ndokubva anotora bamudiki ndiye anondiri kuivanga karohwa. Zvikanzi bamudiki huyai, ndokubva vataurirana nabamudiki munodya chii, munoda chii, munoda chii. Vari kutaura apa murume uya mukaenda kubasa nyakugara nako. Nenyasha ndokubva aona kuti this is the time iri kuuya tete kubva kubasa. Nenyasha ndokuti no, bamudiki vei kuzodurudunura madhiredzi angu. Nenyasha ndokugara zvake pachena. Bamudiki vakudurudunura maiguru madhiredzi. Apa vari kuzwa nyaya vari kurovana maoko zvisati zvakamboitika. Halo? Murume achisvika zvinonzi akatarisa mukadzi wake ndokubva amuhaga, bvavatarisana vaamuhaga. The following day life ndokutanga kuendeka. Bamudiki kunopedza university nebasa. The first present yakatengera aimurarisa kuseri kwemba imba isina vanhu ndokumutengera motikari new brand isina kana mileage, isina kana 1 zvayo kilomita, new brand. Zvikanzi naiguruko. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Andi zvakusirisai. Ani munoona kuti dai pakanga pasina kutaurwa apa marriage yaigona kutobreak. Murume achimuda mukadzi achimuda, but nokuda kwechaitika ndozogona kungobrekesa marriage yako kurege kuona ukaita kuti